Eh, kapo manyama makadii? Steven makadiwa munhu waMwari. Iwe chii chiri kunetsa murume? Tiri kushoterwa nemari mumba. Iri kungoshota? Ndinotengesa saka mari yangu iri kuita ichishota. Tiri kuita maworkings iri kuzongoshota. Mama mari iri kungoshota? Ya, tiri kungoshaya mari pamba. Saka ndinofunga kuti pamba patogara pane vanhu vakawanda. Saka ndinofunga kuti pamwe pane munhu ari kuita zvemushonga achitibirawo mari. Fine. Mane nguva yakadii maroorana? Tine 5 months. Ha? Uyai. Mama, mati ndibatsire vana venyu. Ndinotenda. Vana venyu pakudii? Uyu mwanasikana wangu ava mukwasha. Whoa. Ah, tisvitse maoko ambuya. Tisvitse maoko kuna mama. Tinonzwa kufara nekukuremekedzai. Saka kutofamba nevana kuti imba yevana igare zvakanaka. Kuti vana vagare zvakanaka kana mukwasha akangoramba ongocomplaina complaina marriage inoputsika zvinhu zvake zvava kunetsa mazuva ano. Oh. Saka ndikati ndini hangu tete ndini amai chihandei. Oh, so sweet. So sweet. I love it. But nyaya iri kunyanyonetsa ndeyekuti mari ndodziri kungoshaikwa chete ka. Hongu. Ehe, saka ah, zviri pachena regai tikubatirei mbavha tiibate manhero anhasi ivete. Eh, ambuya. Prophet. Ndinoda kuti ndibate mbavha nai. Hongu. Mungaitawo foni here padhuze? Ehe, ndinayo. Ndipewo ndifonere mbavha. Hamuzotiripisa zvenyu tikashandisa foni yenyu? Sunungukai prophet. Airtime iripo here? 5 minutes munogona kutaura. Aya. Regai tibate mafoni nhai. Nokuti mama ndafarira chinhu chimwe chete kuti imimi maperekedza mwana. Enda prophet. Saka munogara mese here nevana ava? Kwete. Kwandinogara inini tinofamba chinhambo kuti vagozosvika kumba kwangu kwandinogara. Oh, asi munharaunda zvamo mumwe chete? Ichokwadi. Ah, wonderful. Nhasi date ndiani? 29 chi? Ndo 05. Yeah, pakaipa. Zvino mama, I'm very happy kuti mandibvumidza kuti tigadzirise nyaya newe mukwasha toda kuti imba yenyu imire zvakanaka. Chokwadi prophet. Newewo musikana waita zvakanaka. Ndinotenda kuti wanga wakakavha matricks ako ese. Asi dambudziko raitika ndiri kuti mama vako ava Vakazoti kanganwei kudhileta mameseji eEcocash dzamunotumirana. Saka nyaya yenyu yange yakanyanya kunaka iyi. But yazonoipira kuti mwanasikana haana kuzotipowo mama kuti potai muchiita sei zvenyu. Mameseji acho anoda kudhiletwa kuitira kuti kana masvika pano tisazozviona. But listen to this now. Ndoda kundibatsire vanhu ava vagare zvakanaka. Asi inini ndiri kuti dambudziko riripo nderekuti mwana mama imimi kana achangoroorwa kudai munenge muchizoto mari dzacho dzamune muchingoti akutumirei munoti anodziwana kupi? Prophet, handina kuziva uye handina kumbofungira kuti mwana uyu mari yaari kundipa ari kubira murume wake. Ndaingogamuchirawo ndichingoti mwana ari kundipawo. Asi hazviitewo here kuti ukapiwa mari nemwana wotendauka kumukwasha kuti maita basa, mari yasvika? Zvino musikana, amen, hanzi namama wange usina kumbondiudza kuti waiba ka? Zvinonetsa, munhu waMwari. Zvonetsa. Hongu. Ndafarira chinhu chimwe chete, even chero mama wako vakurasira nyaya kudai, uri kungovaprotecta ufunge. Ndokunonzi kuberekwa. But ini ndiri kungoti mukwasha, maybe pamwe hauvapowo marere ameno. Oh. Oi mama, hapana mbavha, asi kuti mari yange ichipota ichiuya kwamuri asiri kutaura chete kuti yabva kunani. Saka EcoCash yabva yatibatsira, so zvatopera izvi zvenyu izvi, munogarisana. Chimirai ndione.